Zvandinona chokwadi kunana mukoma. Zvandinona chokwadi. My name is Nehemiah Advance. Okay, so today we actually speaking to one of the biggest artists in Zimbabwe. To those who actually grew up in Chipinge like I did, he's one of the guys that we actually normally used to after school, and then we could go to town as a group and listen to his song from Myrosi, Juliana, and the rest. So please guys, put your hands together and help me to welcome Baba Sugar Sugar. So Baba Sugar Sugar, good evening. Makadi mukoma kuretu zvako. Okay, so chekutanga ndinobonga maningi sezvo mesimba asi murimbe chindau kana murimbe kuchitara ini ndinotaura chindau, so I hope amaindi dzintovha taura chindau. Ya chindau ndinochizwapo ngapo asi hangu inini ndonyanya kubhuya chiri chimanyika. Oh, motaura chimanyika. Oh, okay, so it's fine. Sandikwanisa chindau chacho ndochizwa zvangu ngekuti ndakaona kuti ndo kune mafanzi akanyanyisa muchokera andishuka. Okay, so vanhu vazhinji vaterenye vanonyanya kuziva kuti Sugar Sugar akakurira kupi. Sugar Sugar ndiani? Sugar Sugar ndiye anozita Ruinga Manjokota. Ndakakurira kuBwera, ndokwandakaberekerwa, ndikakurira imomo, ndikazotanga kuchizoendawo mumaguta tichibvira ndiri imomo. Okay, so nyaya dzekuimba dzakatangira kupi, dzakatangira sei? Zvakatotangira imomo inini pandanga ndiri imomo Bwera imomo, ndichiri kutoenda kuchikoro ndichiri kamufana ndisati ndaita zvendaita zvino kudai kutoyaruka zvangu mazano ndayaruka. Ndakatanga ndiripo. Okay, so vanhu vazhinji vandikana vari like music varashadiki, they started from vakatanga kuchikora, vamwe vati no ndakanobarwa nechimba was from Crash, ndanga achidzidza gitari was a choir. So which part muchakadi yamanga muchita? Ndizvozvo kukwaya ikwe ndo kwazvakatotangira. Ndakatoitawo kwaya zvekutoti kana pandakangonyorawo grade 7 yangu level ndobva ndatoti aiwazve apa kwaya yakanga yatondipinda muchii, ndikatoti kusekendari handichadi zvangu kuchavhurira because yanga yatonyaya yemusic yanga yatondizara metsi dzekuchaenderere mberi negwachigara ndisingachatodi zvese izvozvo. Okay, so vanhu vachindoziva kuti zita rekuti Sugar Sugar rakatanga sei? Zita rekuti Sugar Sugar rakabva sei? Sugar Sugar zvakachizobvira manje mukuti pandainge ndiri nguva yese ndaiti ndochitaura nemashamari ndichipota ndichiimba zvataita kumakwaya zviya ndichikiritawo zvimwe zvinyowani zvandaizokiritawo panguva yandanga nditongori iyoyo, nekuchitaura kwangu kwekuti inini panguva yandainge ndichigarawo mune dzimwe nzvimbo ndakanyanya kugara nevanhu vekuchipinge tereki vachitaura chindau chavo, ndobva ndachotanga kutorohwa nehakirozi racho ndatapirwa ngechindau. Saka kusvikana nhasi uno ndinongotaura ndongobhuye chindau, ngoma dzangu ndaakutongoimba chindau, saka naakutongonditi ndiri mundau. So now pamakaimba album yekutanga inomarisana anotizori which album has started. Pamakaimba noMyrosi and the second album pane nziyo pasecond one because now ndazama kuitsvaga nziyo anasa kunyanya kuzoiona but aida kuiteerera. So it was like angorima album 2 and then there was like quiet, there was no Sugar Sugar. Where was Sugar Sugar? What did you say? Sugar Sugar zvakaitika paya ndezvekuti panguva yandakaita manzi ekuti kutaura yanga iri album yechi2 ndichoita yekunzi Myrosi naJuliana ndo yanga yealbum yechi3. Pamaalbum iwayo ndakanga ndine vanhu vaindibatsira zvese zvandakazoita after vanhu ivavo zvakaita sekuti hazvina panji, zvakangodai yanga yanyaya yekutoti ndandisicharina vabatsiri. Ndo miya yakangoitika chete kusvika izvozvizvi kutozotiwo iri kana ndadonherawo muno mukati megungwa handina kuziva kuti zvese zvakanga zvichiitika pakati apa
Mwari wazosvika pakuchindondivhurira futi munyanza. Saka pesa apa pakanga pakati nyaya yanga iripo ndekuti zvakandova nemusiyano nemaalbum andataura nenyaya yekuti maalbum aya ndanga ndine vakanga vachindibatsira vachindibudisira mari dzavo vachindiita kuti vakomana vangu vandaishanda navo varambe vaineni. Even zvikunzi zviya zvavafana vemabhendi vanotiridzira mabhendi members hativabhadhari mari. Haisi nyaya yekuti handitangi ndisingavabhadhari mari ba, inyaya yekuti panguva yandaigara navo ndine vanhu vaindibatsira nemari dzavo kuti ndirambe ndine vanhu ivavo. Ndo chete. Because like zviri nyaya zhinji kana vanhu vachimba vanoti hasi kuti pamari, because as we know, if you know, we know Sugar. Who is Sugar? Sugar is the guy who have a microphone, the guy who sing. Or even the radio, like, yeah, that's the voice of Sugar. So I think when you obviously, I don't want to blame Sugar. So you want to make sure and then you just like approve and ipapa kutaura chokwadi kubva panguva iyo yandiri kutaura kuti ndakanga ndine vanhu vaindibatsira inini handina kuzombobvira ndaona futi vanhu werudzi rwakadaro. Ndakachizoti nekufamba kwenguva ndaona kuti ndadecide kuti ava promota vakanga vachindibatsira kubvira pandakanga ndisati ndanyatsa kusimba kusvika nhasi unoyu wandafungidzira kuti zvimwe ndakuchimboda kuti promota waya vachimboturawo mutoro wandakavatakudza ndichimbotsvagawo nyuchi promota kuti achimbotangawo kurwadziwa nechi. Yes. Ipapo ndo pandakairasa. Saka pandakazoti ndafamba nokufamba ndo pandakasangana navamwe promota vanetwa vamupambiki kuchiredzi. Promota ava ndo vakatanga kuzondisimudza futi. Kubva ipapo ndikazoenda muGweru ndikasangana nevamwe promota ava vakandibatsira zvevanetwa vamuseya mwangu ava. Vamuseya mwangu ava nechivo avo vakangondionawo ndokubva vangoti naiwe ko wadii kuita sekuti hauko iwewe uriko. Ndikati aiwa dambudziko rangu nderekuti rakadai vakabva vandibatsira ndikasangana nevamwe vanoitwa vamarwisa. Kubva ipapo mapromota achingonyuka akadaro ndobva ndasangana navanhuve zvichingodaro kusvika nditouya kuno kuJoni Bandave kuno Cape Town. Yato mugungwa mandachizoya kuchizodi ndokwekupedzisira kwacho munoendo machizoti vaindivharira mikana vaya kuti wanyanzoti uyu mukana uyu munhu ane mukana wake uyu wovhara uyu munhu ane gepi rake uyu ondivharira muno mugungwa zvakachizovherifaiwa zvikachizumiwa yes. Saka yatongo oto. So panenge kuti nyende sokuti like vanhu vashiri mapromota pane chichida kuti like mapromota auya achienda, is it because vanoperwa nemari or music haisi kuita mari or pane chimwe zvanga zvingoitika? Inini kutaura chokwadi mapromota andakasangana nawo pane wandataura ndina mai Chitagu ndouyo vaya munoona video yana Juliana nana mai Rosi mai vavo ndo mai vakakwanisa kundibatsira pakuti ndinge ndichisimuka chaiko musimukiro navamwe vanoitwa vaJeremiah Howe Lofombo. Babava ndo vamwezve vakandibatsira zvakare panguva iyoyo. Vanhu ivavo hapana chavaitarisira kuwana kwandiri. Tochizoto kune mamwe mapromota vaingokuti nanhasi unoyu ndinotonetseka kuti asi mapromota ava vazivo here kuti inini ndinogona kunge ndichitofarirwawo nemafanzi akawandisa. Saka mapromota ava ndivaya vekuti vanoda kupromota munhu waunenge vachitarisa kuti ivo vachada kutoita more money.
nemuimbi ndo vasingadi kunditora vanhu vakaita seivavo. Hatiwataura zvangu ndimazita. Yeah, it's fine. It's fine. Zivaripo. So ngaitara nyaya the music dzakafati mapromoter amamira. So ndevapa vaimbi vamunotasira kwavari or makakura maitasira koko kwavari. Okay, vaimbi zvinezvi ndingatoti zvangu ndiri kutosangana navamuna vana Mr. Chipimo Power vanoindo vakaita kuti ndisvike muno muCape Town. Kune vaimbi vaitondiziva kuti Miles anowanikwa kwakati kunyika yeZimbabwe, asi havana kukwanisa kumbobvira anditipira kana one promoter ari kuno kwandiri muno mukati megungwa for a long time, but vaingouya zvavo vachiita magepe avo vachidzoka vachiita magepe avo vasinganditipiriwo. Asi umwe muimbi wandandisingatozivi kunyanya iye wanditotora nezvake anonzi Chipipo, indakatozomuziva neshow yakandirongera kunoku. Ndiye akatozondiitira effort ndichibva ndiri paPretoria pana umwe muzukuru wangu aripo muimbi zvakare anonzi Lenzo Banga. Ndiumwe muimbi zvekuti musi wa3 August ndine show paPretoria panzvimbo yemuimbi iye. Ndo wanga kutondibatsirawo kuti ari kutondibatsirawo muno neuyo azondisvitsa mukati menyanza uyu Chipimo wanda kutoti dai kunamatira kuna Mwari kuti dai zvinhu zvake zvamuitirawo sematapirira netawo sekutapira kuri kuti musambochokera. Ndo zvindoshuvira kuti kune uyu muimbi wakandiita kuti ndisvike mukati megungwa kuti zvivharovharo zvangu zvaindivharira zvinge zvangu ita negungwa. Okay, so now from panapa kuenda kumberi pane zvimwe zvamuri kubika kana pamwe zvitoripo zvatiri kutobika zvekuti iye zvinezvi tinana Bosi Kadashi ndichange ndichito zvandinoona chokwadi kunana mukoma. Zvandinoona chokwadi kunana mukoma. So guys, we're actually back right now with our artist. So my name is Nehemi Advance. So as things goes, it usually feels like things are taking the wrong turn. Things are due to promoters, to supporters, even fans though, they're not even paying tickets to come and see artists that perform. And for us to see these artists to go forward and for us to see the artists doing as much as they need to do, we need to support. So today we're actually speaking to Taringa Majogota Sugar. So we're actually going deeper to more details and want to know what actually happening. My name is Nehemi Advance, like I say, this is the Mias. Okay, so now we actually talk about the last question was what can we expect from you, and then you tell us about the Zim dance hall and stuff. So is there anything specific that happened? Like yeah, ipapa muno munzvimbo yeCape Town ndiri kufara zvakanyanya kuti ndine vaimbi veZim dance hall vandatoona vari kufarawo kuti shuga tinoda kuti pane vari kutorquesta ngoma dzatakaita dziya dzavarikutoti like tina elder Isho, ndina Mafikini, ndina Bosi Kadashi, tiri kusungura artists, ndina Baba Chipimo Power, nechipimo Express. Vari kuda kuti tiite makolabho zvakare muno muCape Town. And vari kundivimbisa ndiri kuvavimbisawo. Yes, kuti aiwa ruzhinji rweCape Town yese, Joni rese, South Africa yese zvayo nedzimwe nyika dzakapoteredza nedziri kuseri vachatapirirwa nengoma nezvidawano zvidobidobi zvatiri kuturuka mavideos
aripo ari zvekundoti vhiki iyo ine pane vhidhiyo ratotogadzira nealbum ratotogadzira netanzo team. But let's say izvezvi mukatarisa kumashure kubva kwamatanga kuimba pafirst album nepama izvezvi pane zvimwe zvinofunga kuti but izvi ndafana ndakaita nenzira or zvimwe ufunga kuti zvimwe zvinhu zvacho dai ndakachinja ndakaita nenzira zvinhu zviri bo. Okay, pane zvimwe zvimunofunga kuti this was wrong but if ndakaita so zvaida zvinhu zvakamira bo. ipapapa ndinototi chaitoita sekuti ndiite sekuti vanhu vachinditi ndanonoka watinonokera pane zvaya zvichitochinjika ipapo zvaya zvichitogadzirika. So apa changomirira ngechichi ndinofunga sekutaura kwandaita kuti this is my first time kuisa rutsoka rwangu muno kubvira paya pamakazwa pandakaita mikirumbira dzakasiyana siyana ndokekutanga zvandinoona chokwadi kunana mukoma zvandinoona chokwadi kunana. Takasangana nechallenge hombe yekuti nzvimbo yataida kuti tinge tichiridzira vakomana vedu vakamuka makuseni zvakanaka nenguva chaichaiye basa. Baba Chipimo vakapfuya nepavanokwanisa napo kuti zvinge zvichifamba mune zvakadii zvino ndo zvakazoita kuti nditi vamwe wangu vachienda vachidzoka patakabva kuJoburg area. Yes, inini ndimboti no ndoda kusara 2 days ndichimbotenda baba avo tichionesana kuti next stage kufara kwandanga ndaita kwakaperera. Although ndakaona kuti tasangana nechallenge yekuti pane disturbance yakaitika yekuti venue yatakanga tichitarisa kuti change chiridzira yakazondoramba kwekupedzisira nenyaya yekuti pataifungidzira kuti macustomers edu vachauya pachibhadharika pakazondoita challenge yekuti pakanzi hapafani kunzi pavharwa. Zvino zvakazoita kuti tishaye kuti tochienda kupi because takatoona kuti varidzi venzvimbo wakatibva watirambidzawo kuti zvenderechi. Inini panguva iyoyo ndakamboda kuti nditsamwe nazvo asi ndakangoti Mwari ndimi mune zvikonzero nechiitiko ichi. Asi zvakadaro baba Chipimo vaya vakaramba vaingori nekushingirira mukati kuti zviite, asi naizvozvo vekuseka vanga vatotiwa zvavharana. Zvandinoona chokwadi kunana mukoma zvandinoona chokwadi. Fans ndakavatenda zvakanyanyisa muno mufishi huku Cape Town ndikasvika pakuti mafanzi awa handingavasi ndisati ndambonyatso kuvati bye bye, asi nekutapira kwazviri kuramba zvichiita munongoziva kana zvozvo rikapinda muchipimo chetukeji yeshuga rogona kungoramba richitenderera ririmo risingachadi kubuda nekutapirirwa. So okay, so now so shisha chamungapa kurudziro oro mashoko like eribatsirana kwasasimbisa mumwe munhu achatanga kuda kuita mimbi sevazvanwadika vaneimba dzimudhanza arakemba sungura maupcoming tubata iwaya. Okay, zvinoitika ndezvekuti chokwadi kungoti vamwe vedu vatakaonawo vakatanga kupinda mundima iyi isati tapindamo zvechokwadi basa redu rakaoma roda moyo murefu. Asi ndinoti kwamuri hama dzangu, timuri Sungura Music, timuri Tanzo Music, challenges down and ups, makomba minzwa inotsvetwa matenge chifamba zvinowanikwa. Ngati rambai timwine kutsungirira ende ngative nekubatana. Zvandinoona chokwadi kunana mukoma
zvandinoona chokwadi kunana mukoma. izvi ndasangano titori dhanzo yatiri kutoleya itori muru itori eredha vachange varipo, Boss Kadashi vachange varipo, Mafikini achange aripo, nevamwe vandisani tadoma nemazita vachange varipo, Sungura tina chipimo pawo ichange iripo zvakare, because vese umwe zvandinoona chokwadi kunana mukoma. Zvandinoona chokwadi kunana mukoma. Bags. So just go to www.nanita.co.za and get hold of these bags. And if you have any question about Sugar, if you have any question about my show, where I am, where you can contact me, you just go online. You can go to www.themias online.co.za, and you can also go to my blog, to my WordPress, nehemiaadvance.wordpress.com. You can also call me on 073-6455-288. And please subscribe. If you're watching this thing right now on YouTube, there is a button right there. You can just press and subscribe and make sure whenever I upload another one of the beautiful artists, one of the legend of all times, you have a chance to be the first one to watch and be the first one to comment. Welcome you back. Okay, so talk about supporting upcoming musicians. And again, to talk about upcoming talent musicians that we actually had on our room that we did not know that it never even. So today we're talking to Musa Marembiri. He's one of the guys that are working closely with Sugar. So Musa Marembiri, so but that's my songs in my show. So how many songs have you recorded so far? Yeah, so far I recorded the first album and we got 6 tracks. Titled Mazvanda Zuka. Okay, and more what's happening with this album? She's a album. Oh, mama mziyo zirimukati dzipini zizo sangasa ziyo zirimukati album. Okay, pa album ronzi Mazvanda Zuka pane first songs tipeizano. Tangati chizama kukumbira in fact mutara mukomashuka kuti promotion chikumbira kuti tione kweo saka tanga chimwe batu vakuru tipewo zano chichi. Okay. Then pa track number 2 inonzi ndasara ndega. This song inondichemedza akandisuisa because ndakainyorera mukoma Tedious Matsito. He was very close to me. Ndarika ndikabva kuno South Africa ndatomboenda kumusha kwake kumba kwake kuHarare kuti chitomboita nyaya achindoonesawo kuti zvinobatwa sei. Ndingati ndembo aitombondionesa kana vocals chaiwo mukateera music andoimba kana mukaresa kumvesa mufana pamwe Ingwenya Brothers. Oh, okay.